zvakadaro. Aiwa ukaitika muridzo mari yese 100 rand futi. Uona makomba unokanda bhora rako mugomba rapinda ndo mari yaunodi yaunotora. Toita magemu kusvika mari yese yapera kusvika tese tawana mari. Unziza saka iwo gomba raunenge waisa ndo mari yaunotora. So apa mati pane 3 months. So as long iringori line say 20 rand 50 rand 100 rand ne200. So pa 3 makomba as long rangonopinda. As long rapinda magomba I have to bounce. You have to bounce aukande ngatitangira bounce somewhere here. Unopinda and also uri kutanga iwe unokanda rako 1 indokanda rangu 1 kusvika tapedza 4 asi mari yese inofanira kupera. Handitoni. Okay, let me start. Let me start. Said rock. 200. Oh, wow. So that move. Oh my God. Yes. Let me target that one. Move. Move, my friend, move. What are you still doing here? This game, I don't like it. No power. Wow, right. In my side. And the foot round 3. We're not exchanging my bowler. Ndipe mabora angu. Mabora angu. Kukanari wangu. And around 2. Itaton. Chiro kazi kuena maresi ya upindi pane E. Chiro ita. Ita. Okay. Wow. Chiro kaisa huko kusina maru. I was targeting by number 3. Targeting. Yes. What? It's wow. Wait. Yes. Round 3, round 4, I mean, wow. Move, my friend, move. What are you doing here? Wangu chirokatira Maria. You are nothing. Ita. Okay, atiri busy. Ita my friend. Aribiswe. Okay. Kusvika tapedza round racho. Play. Wow. Aiwa kuku ndibirira hako. Aiwa kuna zvakadaro. Aiwa ukaitika muridzo mari yese 100 rand futi. Aiwa kuna zvakadaro. Aiwa zvirife ita so sha. Aiwa ngatingoita nemari after sina game. Aiwa ichita so aiwa handisi kukuba aiwa ita so ku. Aiwa ita so. It's aiwa 50 ndipe 50 rand at least wona ndienda ne 170 utra 200 bana mwana mudiki aitambane bana mwana uyu Vani so china mari yako handisi zvimafanizi aiwa yunji ndokuchikora mbabwa handisi zvimafanizi mari yako zvimafanizi ndida uya ungatotora 20 rand ndicho